Vatikufu kudaro ndobva vatodya ndobva vadya ndobva vadya. But still Jose nyayake iri kuti boys ndikarudzwa ndini harinditengesa kuti kachitu here. Uri kuona pane nyaya manje. Nyaya hizi yekuti message yawakabatwa hagona kukuregerera. Ari kutya kuti but ndikamutorai zvapera. Ha textirwe futi here nevamwe. Ndazvinzwa sori kwacho ndainzwa sori yacho. But haite futi hero. Ipapo ndopa nenyaya. Tora mudzimai wangu waona kubhawa muchiita zvokukechana ikoko womutora muizambomo. Rimwe zongo kuti atete ndiri kumbobuda kuri kumanhero. Unovhura ziso kuti kupi? Nekuti pfungwa dzako dziri kuti hadzokere here patachiline munhu. Saka muri kuona mamwe malines mukakrosa akaipira pakuti munhu anenge atokuregerera pati chaakutya ari kutya kuti hauite futi. Saka sori ndainzwa. But munhu ari kuti haazodzokorora here. Ndova trust here vakomana. Ndavaitira zvese, ndavapa chikafu vaenda, ndikavati dzokai. Vari kuratidza kuti vanhu bo, but regedze ndirambe nchionai. Saka dzimwe nguva zviri kuitika paupenyu hwako ndevamwe vanhu vawakatadzira, vawakapa zvironda. Vakatokuregerera, but vari kuda kuramba vachiona kuti vesu boyero. Ndobva Joseph ati aurati chiendai. Zvinhu zvenyu rongedzerwa ndobva varongedzerwa. But Joseph ndobva ainstructa kuti chitora ikapu yangu yesilver. Muivige muchitsaga chaBenjamin. Muvharira imomo. Voenda. Masaga avarongedzwa kanzi bobo fambai mushe vari kutoti hawa kwamana. Mfesu ya katanga aine chiki, but mukona mwari wedu kwa Israel akaoma. Aiwa chidzikama. Vari kupa testimony. Vati fambe fambe. Ndobva kwaya masoja. Amba. Verse 4. 44 verse 4. Vakati vabuda muguta, vasati vaenda kure. Josefa akaudza mutariri wake akati simuka. Tevera varume, kana wavabata uti kwavari. Matsindirire iko zvamaitirwa zvakanaka. Kwa chisi chinu chinonwira ishe wangu chaano shopera nacho here. Chinu ichi chamaita chakaipa. Akandova bata akataura mashoko iwawe kwa hari. Vakati kwa hari kwa ishe wedu unotaure iko mashoko akadai. Haisha varanda venyu avanga iti chinu chakadai. Tarirai Maria takawana pamiromo yeho mwedzedu takadzoka nayo kwa muri tichibva kunyika yeKenani. Taigoba seiko siriveri kana ndarama mumba mashe wedu. Anina nuwa varanda venyu unowani kwa ana ayonga afe. Nesuwa tichawa suwa. Hanzi. Murukuti takubira hii. Patuona inga patika wana Maria iri extra patika dzoka nayo. Chiti sechai. Mukawana. One wedu aine chamurukuti chashaikwa. Mnye inga afe. Chikanzi nesuwa chidzo. Kurepe kupezira ipapo. Nesuo tichava vasungwa vashe wedu. Pakati pedu tiri 12 because boys iri vari 11. Boys iri no trustan. Mukawana aba ngasu ngafe. Isusu tobva tavewo vasungwa venyu. Pa verse 10. Iye akati ndizvo hazvo ngazvive sezvamataura. Iye unowanikwa ano mukombe ndiye uchava musungwa wangu. Imi vamwe hamungavi nemhosva. Zvikanzi tazvinzwa. Imi mamati muchada kusunga bandoda kusunga hwana ane mukombe. Sanga tikuseche. Ipapo vakakurumidza mumwe nomumwe kuburutsira homwe yake pasi, mumwe nomumwe akasunungura homwe yake. Iye akatsvaka akatanga kumukuru, akaguma kumuduku, mukombe ukawanikwa muhomwe ya Benjamin. All right, order yekusecha vakanzobvira kumusoro. I think vachibva kuna Ruben vakati tambaudza hapana chiripo. Vaenda pano kwenda pana munhu hapana pana Benjamin mukombe ndobvawanika kavigwa mukati zvikanzi. Ipapo vakabvarura nguo dzavo mumwe nomumwe akatakudza mbongoro yake akadzokera kuguta. Judha navana vababa vake vakadzokera kuimba ya Josefa. Iye achirimo vakawira pasi pamberi pake. Zvino Josefa vakabva vadzokera kuguta vakanowira pamberi paJoseph. Murwana zvaiita Joseph izvi ari kuita kunge kuendawo kuma extremes. Ndobva unenge uchadaiwa Joseph. Kutadzirwa kuripo mwanangu. Pata ungazodaika vakoma vako. Wanyanya.
Andoma shoko amuno taura kana muruma shitora tineneka. Ndoto mteera achenda kubasa kuti ndiwono kuti asvika here. Imotai waka. Kana watongo gara nemunhu ndodzimba mwanangu. Hauzoenda ma extremes akadaro. Kuti moyo makari kuti zvandakabata tete. Zvinoda kuti nditonyatso make sure kuti vachinja here. Saka sometimes ukaona uchigarwa bamba. Hatizi kutaura zvedu zvevane shanjo. Sometimes kana wagarwa bamba pane zvawakamboita. Imagine kuzvine zvinyaya yekunzi munhu anorukwa ma-1-1 uko. Varume vanga vakangogara ndichiprofitiwo mumwe munhu zvavo. Varutoti vakunorukisa mudzimai vanoti muri kurukwei. Ukati ma-1-1 vanobvunza kuti pai vangwara. Same applies nemi madzimai izvozvi musingaziye pabasa pemurume. Munosiiwa makapaka mumota kunzi ndokuudzoka. Wakuda kutoziya kuti ikambani ipi. Kana wakangwarawo wasvitswa panzvimbo yakadaro. Tera. Pinda. Sedzubvurand. Pindo imomo. Wanzi kuhambe yamurudei. Ndokutsvakawo toilet. Toilet. Hapana ma toilets panapa. Ndine murume wangu anoshanda pano. Anonzani. Toropito. Dai pana anoza toropito panapa. Toropito nza hatimuziva. Akaita se what describe. Aiwa hatina akadaro pano. Iwe chifamba dzokera mota mawasiwa. Ungogara. Weita ungosuri kuziva kuti hashanda pa. Verse 15. Zvino Josefa akati kwavari chinyiko ichi chamaita hamuzivi kuti munhu wakaita seni unogona kushopera here. Judha akati ko tingadiniko kuna she wangu. Munhu akaita seni unogona kushopera. Ka statement kwakanoiteka kwese. Kana wakamboitira munhu anotokutaura nezvisipo. Ndorota manje. Hapana charotwa ipapa hazi kukutrusta. Anogadzira neto hope ndakarota nezuro kwamachipisa uko paine kunonzi kungokandawo manets kuti zvimwe ungabate. Amen. Hapana chaanorota, ha trust iwe. Ukaona ndakarota ndichizvai, hauzi kutrust kwakani.